Abu ndokubva audzwa kwakuenda. Remember, Abu ndiye chariot. The prophet auya netsoka nemuranda wake. Havana kukumbira mambo kuti ndimi mune chariot, mvura yakuya tipeiwo lift. I love the character ya Elijah. Anosvika paano challenge Mwari wake kuti hamunganditendere kundipa nyasha dzekuprofita chinhu choitika ndova futi mupenyu kuvanhu vandiri kuprofita. Mandipa nyasha dzekuti mvura inouya panyika vandoshayiwa transport. Saka handisi kuzokumbira zvevanhu kana ndina Mwari aita zvishamiso zvakadai. Mwari, this time ndakuda kuovateka vanhu vane machariots nekuda kwenyasha dzenyu. Mweya waMwari zvanzi wakabva wauya pamusoro paElijah akamhanya kudarika mumabhiza. Zvoreva kuti pamwe pacho chinokutadzisa kuexperience dzimwe nyasha unonyotrasta vanhu kudarika Mwari. Usa zvinhu zvinoita kuti aiwaka inguva, yes, zviriko, yes, but there must come a time, seasons must change. Haifani kuramba iri drought. Kana uchinamata Mwari wa abundance, the rain must fall. Tine nguva yatinotakurwa mumota mumachariots amambo Ahabu, but there must come a time yekuti Mwari ndipeiwo nyasha. Handichada kuramba ndingoti please imboitaiwo nyasha Mwari. Ndanzwa kuti makaitirawo nhingi nanhingi testimony dziripo. Koinini Mwari, tarisaiwo nyaya yangu. Ndinosvika kupi ndichipemha nekunyengerera vanhu ndichinamata Mwari anozvigona. Haana kukumbira lift. Need yanga itoripo. Nokuti mambo ato ride ari kutotiza akapa munhu ane chariot warning yekuti unonaiwa, iye asina. Saka akaramba akamira akati Mwari, taprofita ka mazviratidza kuti muneni apa ndimi makutozonyara ndakutota ndiri ndaiprofita futi. The Spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva aovateka. Enzwa, Mwari ngaakupe nyasha. Vakatanga kusimuka vakatanga, but yakuina Mwari mukati, it must have a difference. Peter aibata hove achitengesa kuti ave nemari. Dhei rakadiwa mutero wetemberi akanzi naJesu, enda unobata hove kwete yekutengesa. Ukavhura mukanwa mayo, this time hove dzacho ndo dzaakubhadhara nokuti ndinewe. Uri wega mari waiwanira muvanhu kana wabata hove, but kana uineni hove yacho ndo yatobhaya. Pane minamati yatida kuita yekuchallenge wodenga kuti Mwari ndosvika kupi, zita renyu ritori pandiri. Vanotozoti tisi tiri kutodeclare nekuprofita kunaya kwemvura zhinji iri kunaya, but kana tiri chipemha kwavari vanotendeuka sei? Vangazive sei kunaka kwenyu kana vacho vamakadana mukazodza dziri nhapwa kuvanhu vasina zodzi? Pane a challenging prayer tinofanira kuita nasi. There must be a difference. Enzwa tuhasha nekakubohi kana ikakaka ndokandida kukutrigger nako. Exodus zvinoreva kuti kubuda, asi munoziva kuti vanhu vakabuda paExodus chapter 12. Chapter 1 ingori Exodus apa bude munhu munguva yekubuda. Kuti pane zvinofanirwa kuitika. Season yakatokwana, but unogona kuramba uchitambudzika museason ya abundance. Saka Mwari chii chavakaita? Pakangotanga Exodus, Mwari vakatoomesa moyo waFaro. Why? Nokuti kana vanhu vachirarama zviri nani vari nhapwa, vanokanganwa kuti inhapwa. Vakaomeserwa ndo pavanoita pfungwa yekuti asi kwedu kuri nani. Zvinhu zvevanhu zvaukugamuchira zvichita kuti life iite zvinoita kuti ufungidzire kuti ndo zvitongori right. Mwari anogona kutombokupa nyasha dzekuti uve nevanhu vanokupa transport, but there must come a time yekuti aiwaka Mwari, the Spirit of the Lord must come upon my life. Ndaakukumbirawo nyasha dzenyu dzekuti vanhu vazive. Saka the Spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva amhanya kudarika machariots. Kune grace to overtake. Mwari unenya vakakutangira hazvina basa, but Mwari waunonamata ane nyasha dzekuovateka. Vakakutangira nekugona kwavo, iwo uchavadarika nekugona kwake. 1 Kings chapter 18 from verse 41. 1 Kings chapter 18 from verse 41. Okay, I'll read. 1 Kings chapter 18 from verse 41.
And Elijah said unto Ahab, Get thee up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain. So Ahab went up to eat and to drink, and Elijah went to the top of Mount Carmel, cast himself upon the earth, put his face between his knees, and he said to his servant, Go up now, look towards the sea. He went up and looked and said, There is nothing. And he said, Go again 7 times. And it came to pass on the 7th time that he said, Behold, there ariseth a little cloud out of the sea, like a man's hand. And he said, Go up to Ahab and say, Prepare thy chariot and get thee down before the rain stop thee. And it came to pass in the meanwhile that the heavens was black with cloud and wind, and there was great rain. Ahab rode and went to Jezreel. And the hand of the Lord was on Elijah, and he girded up his loins, ran before Ahab to the entrance of Jezreel. Muchene wakatendeka Mwari wa masimba ose, taurai shoko ku upenyu wedu, ritidzidzise, ritisimbise na kutigonesa muzita la Yesu Kristo Nazareta. Amen. Nyika yanga ine nguva isina mvura, there was drought in the land, there was famine for almost 3 years. So Mwari wanga vataura na Elijah the prophet kuti I'm about to bring rain. Ndakunza mvura panyika. Saka Elijah wakaenda pachikomo pa Mount Carmel aina Ahab mtungamiriri wenyika wenguva iyoyo panzvimbo iyoyo. Aripo ndokubva ataura mazwi kuti I can hear, ndiri kunzwa kutinira kwemvura zhinji. I can hear the abundance of rain. Aisati yako, but at his level spiritually in maturity ari kunzwa kutinira kwemvura zhinji. Aisati appear on the ground, but ari kuti ndiri kunzwa kutinira kwemvura zhinji. Ndokubva azviseparators iye na Ahab, iye ndokuenda pachikomo che Mount Carmel, cast himself on the ground. I'm sure he was praying. Ari ipapo ndokubva azotuma muranda kuti enda unotarisa kunyanza, go and look towards the sea. Muranda akamanya achidzoka ndokubva auya nezwi rekuti there is nothing, hakuna chiriko. Mwari vavimbisa, Mwari vasinga uye kunzwa kwaite muprofita anzwa chokwadi. But paatuma muranda kunotarisa kunyanza, muranda ari kudzoka nemessage inenge iri against kana kuti the opposite ye abundance ndi nothing. So pano pane mazwi mairi, anzwa kutinira kwemvura zhinji, ndoko audzwa kuti aiwa hakuna chiriko, there is nothing. Mwari vavimbisa kuti ndichanaisa mvura vakatendeka, uye mvura kana ichinaya inobva kudenga. But iye paapinda position of prayer ari kutuma munhu kunotarisa kune mvura yakanaya, the sea water yakatonaya kare iri panyika. Mwari vamuti ndiri kuda kunaisa mvura inobva kudenga, but paapinda muprayer ari kutuma munhu kuti go and look towards the sea. Ndaifungidzira kuti the real order ndeyekuti kana une tarisiro yekuti mvura ichanaya, you must look up, nokuti inonaya ichibva kudenga. But paapinda position of prayer, he fall down on the ground. Ane a revelation yaapika kuti nyangwe ichinaya ichibva kudenga, the process must begin on the ground. Ndakaona kuti neimwe nguva tarisiro dzatinadzo hadzisi kuzadzikiswa nekuda kwekuti tiri kutarisira kusiriko. Nyangwe Mwari vakavimbisa, tine kwatinofungidzira ndokuchauya nezvinhu zvacho. Gamba when you get into prayer, unogona kuva nechizaroko chekuziva kuti chandakamirira chinobva kudenga chinotanga kuitika panyika. Kuti zvinoitika panyika kana zvaraiza kuenda mudenga, zvono unlocka zvakavimbiswa naMwari kuti zviuye panyika. So unoona kuti nedzimwe nguva tine vanhu vari kuoperata mulevel ye nothing, ivo vachitoziva kuti Mwari akavimbisa zvikuru, anotoziva kuti Mwari anogona, Mwari idzwe, but it's possible kurarama mu life ye nothing uchinamata Mwari we abundance. And I'll explain why. Zvinoita kunamata Mwari ane abundance worarama life ye nothing. Zvinogoneka kuti Mwari waunonamata ari muridzi wezvese, iwo shaiwa chauinacho.
Elijah wakapinda mu prayer position, mvura ina kunaya, nokuti nyangwe avimbiswa, anzwa abundance, arara pasi ari kuchema kunamata kuna Mwari. Ani muranda waakatuma, muranda ndokubva adzoka ne message yekuti there is nothing. Jesu ari pamuchinjikwa ane mazwi aakataura ekuti it is finished. Zvii zvainzi zvapera. Sei dzedu nyaya dzisingapere kana iye asingarevi nhema akati zvapera. Nyaya ikasagadziriswa vanhu vano backslide, vanosiya kunamata. Nokuti hakuna chinobohwa kunamata muridzi weabundance, iwe urarama life ye nothing. Satani kana kuti vanhu kutaura kwavo nevamwe vanhu nemafungiro vanogona kuuya nemessage kwauri kuti it's just a season. Ma-seasons ariko, but ma-seasons must change. Hatifano kana naturally tisingarambe tiri mu winter. Zvoda kuti munguva yekuomerwa kuriko, but kuramba tichiomerwa is an error. Because ma-seasons, they must change. Kana ari Mwari asingarevi nhema, ari Mwari weabundance, ka period ka nothing kana kuchallengwa. Apa munhu ataura kuti ndiri kunzwa mvura zhinji, na Jesu pamuchinjikwa akati zvapera. Ko saka hazvipere sei iye akati zvapera? Uchaona kuti Jesu ari pamuchinjikwa from the book of John, achiendeswa pa cross, masoja akamubata, vakagadzira korona yemimba, a crown of thorns. Kazvinzwa nai? Vakamisa mumusoro. Adam paakauya panyika atadzira Mwari, Mwari vakati kwawakuenda kuchamera minzwa. First Adam Yesu auya achienda pamuchinjikwa akatira minzwa. Minzwa was a challenge ku life ya Adam, nokuti airarama nekurima, agriculture. Saka munhu ari kuenda kunoshanda mumunda, obva audzwa kuti wakuenda kuchamera minzwa, kuda kuti chese chauchada kuita chine battle, chine chinochiresista. Minzwa resistance, zvinhu zviri kufaita zvaunenge uchirima. Saka Adam atadzira Mwari akanzi kwawakuenda kuchamera minzwa. The last Adam Jesu paauya ndokubva vatora minzwa yacho vakamisa mumusoro. Saka zvinopa Jesu kuti ati zvapera, ari kuti minzwa anoti ma-challenges ako anga akakonzerwa naAdamu wekutanga, ini ndindauya kuzomabvisa, but maitiro avakaita manje Jesu haana kubatiswa minzwa yacho, havana kumubaya nayo, vakagadzira heti. Heti inonzi crown inopfekwa nemadzimambo. Saka pavamisa heti yeminzwa yemadzimambo, vari kuti you need a kingdom mindset to deal with the thorns. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa chi? Zivo. Nokuti zivo ndo yaakudhila neminzwa. Munhu akasaziva minzwa inoramba ichitora ushe muupenyu hwake kusvika ane a mindset of the king. Pavari kutoisa heti yeminzwa mumusoro, vari kungopa vhangeri kuti chese chicharwa newe unofanirwa kunge wani fungo. Musoro unorepresenta information kana kuti knowledge, kuti unofanirwa kunge wani mufungo weumambo kuti ugone kuita uproot the thorns. Saka Jesu paanoti it is finished, ari kuti izvezvi manje nekuda kwekuti wani mufungo weumambo, wagona kuhandla ma-thorns ari kuita rise mulife mako. Saka Mwari obva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Saka ndaifungidzira kuti munhu anonamata kuti zvinhu zviite. There is one side, all right, I'll explain this. Mwari ndiye akati let there be light, kukava nechiedza. Ndiye futi Mwari akasika zuva kuti riprovide chiedza. Two levels of light, spoken word ne a source inoprovide light. Nokuda kwekuti pavakati let there be light, chiedza chakavapo. Bible ndokubva rati rima rikazovapo futi manheru. Kureva kuti kune light rinogona kufaitwa nedarkness, and God created the moon to rule over the night. Kureva kuti kune ma-sources to a light. The light rinobva kusun nerinobva kumwedzi, and also another spoken word ye light. Saka nyaya ndeyekuziva kuti yangu nyaya inoda here the miracle work of God, kana inoda the working yangu to receive what God has promised. Okay, chanizwa. Neimwe nguva shoko rinoti kumbira unopiwa, chaka unowana, gogodza unozarurirwa. 3 levels yekuoperate kuti uwane chimwe chinhu.
kudati chinhu chaunofanirwa kukumbira kuti upiwe, ukati handikumbire ndinotsvaga, hachiwanikwe muremu yekutsvagwa, chinowanikwa muremu yekuti unozvininipisa, kukumbira kuzvideredza kuti nyaya idzi handidzigone, but kana makuwanirwawo nyasha, may you please help me. Saka nhamo yataita mai ndeye vanhu vanotsvaga zvinhu zvinoda kukumbirwa, ari kuignowa shoko, ari kuti zvekukumbira zvinondideredza da kutotsvagawo, yeti iye kutonyora manje kuti kumbira unopiwa, andoziva kuti handina kukupa nyasha dzekutsvaga chinhu ichocho. Gogodza unozarurirwa istatement yekuti kune vanhu vatori already inside muzvinhu zvauri kuda kupinda, vandakapa nyasha. Saka ndanda kuti gogodza, handa kuti kapinde, iva nediscipline nerespect kuvanhu vari mukati kuti vakutenderewo kupinda. So ndakaunderstand kuti nhau yekugogodza itori skill, because kune imwe noko inoita kuti vawedzere kukiya, vakutotya. So zviriko zvinoda kutsvagwa, Mwari anokupa nyasha dzekutsvaga kuti uwane. Kogoita zvisiri muremu yekuti utsvage, zvakatopiwa vamwe kare naMwari, zvekuti iwo wakuda kuzvideredza kuti ugone kukumbira kwaari kuti vakupe. Harisi vhangeri reusimbe kuti hanzi kumbira unopiwa. Mwari unotoziva kuti kana ukatotsvaga sei hauchazviwana izvi. Hazvina kuiswa munyasha dzako, muremu yezvinhu zvako. Munoziva kuti Mwari vanzwira Mozisi tsitsi achitungamirira vanhu, apiwa advice natezvora wake Jetro. Mwari vakati kuna Mozisi, tsvaga varume 70 vauchanamatira, udurure mweya uri mauri mavari. Unoti kudenga kwakusina mweya wokupa vanhu kuti vaite basa. But Mwari vakati Mozisi, une nyasha dziri pauri dzekuti handisada kutsvaga somewhere kana kuropafadza vanhu nedzimwe nzira. Iwewe lay your hands upon them and impart them the grace. So kune zvinhu zvatinotsvaga nekunamata kuti Mwari vaite, vakatendeka ende vanoziva kuti unozvida, but unogona kurarama life ye nothing nokuti wakaisa tarisiro kudenga, yeti denga rakavimbisa rine tarisiro yekuti panyika pane zvichaitwa kuti denga rikupe zvawakamirira. Exodus chapter 16 verse 14 inonditira zvakanaka, tinogona kuwana Exodus 16 verse 14. Exodus 16. I know statement rekuti manna from heaven tesitoriziva kai. Manna from heaven, manna from heaven, yeah? Inzwa apa manje. And when the dew that was laid had gone up upon the face of the wilderness, God's gate on, there lay a small round thing, as small as hoarfrost on the ground, yes? And when the children of Israel saw it, they said to one another, it is manna. Tikadzoka pekutanga rati, when dew had gone up, dova parakasimuka richienda mudenga, they appeared on the ground. Izwire kuti manna from heaven handiri rambe. Ndinoda kuti tingoonesana kuti pane chakabva kudenga here kuti manna iwanike kana kuti pane chakaenda kudenga. Apo kapo. When dew had gone up, behold, on the face of the wilderness, ndopakawanikwa chinhu. Ini ndakarerwa mustatement yekuti manna from heaven. Pandakazoriverenga, something went up, nothing came down. Saka muri kuramba here kuti Mwari ndiyakapa vanhu chingwa, handisi kuramba. Sure, it's manna from heaven, but the process, something went up. Pane chakasimuka chikaenda mudenga judova, ndokubva pawanekwa paground kuda kuti Mwari anga akavapa kare vasati vachema. Mwari akatendeka, anoziva nhamo yako, haasipuraizwe neprayer yako kuti munhu ari kutambudzika, anokuziva. Saka akaunza provision already, but there is something on you chakakava. Saka patinoparidza kudai hatisi kuparidza kuti Mwari achinje kana kuti atendeke. Akatendeka, akanaka nguva dzese, ane rudo. Ari kuparidzirwa munhu kuti zviri pari zvikabva asangane nezvaakaitirwa naMwari. Sandakaona kuti Adhamu paanga asina mubatsiri, asina mudzimai, ndiye anga ainaye, iye asina.
nokuti Mwari pavakatsvaka kwese mubatsiri akafanira vakamushayiwa, vakauya kuna Adhamu wacho asina. Vamuvatisa hope huru, ndokubva vatora mbabvu maari, ndokubva vadzoka vaina Eve. Kunati Eve akabva muna Adhamu, but Adhamu akambogara asina Eve. Pamwaona kundinzwa, ndidzokorore musha. Ndosaka ndichiti Adhamu haagone kutaura. Paakati kuna Mwari mukadzi wamakandipa, ari kutotadza kutaura. Why? Nokuti mukadzi uyu ndiye akatopa Mwari kuti adzorerwe. Hauna mbozvinzwa futi, mira ndidzokorore. Inyaya yekuti Adhamu zvakaitika, kurara kunoreva kuti ignorance. Adhamu akarariswa, Mwari vakatora mbavhu, saka haana kuona zvakaitika. Ndosaka achiti Mwari wamakandipa, haana kuti wamakandidzorera. Sonzwikere. Eve, Mwari vatsvaga mubatsiri vakashayiwa, ndokubva vauya kuna Adhamu wacho ane nhamo. Ndokubva vatora chinopedza nhamo yake chiri mumunhu ane nhamo. Saka wese ane problem ane solution, kusangoziva kuti iri papi. Nyika ine famine ine nzara, ndo ine chinofanirwa kuita rise to unlock abundance. Saka uyu paakapinda muprayer, haana kuti kumuranda chingatitarisei kudenga Mwari havarevi nhema. Akati aiwa chavimbiswa naMwari chese nenhamo yese atiinayo, pane zvinofanirwa kuitika kuno. Saka imwe nothing iri kuexperiencwa nemunhu mulife haisi kuti Mwari haana kutendeka. Pane something chisiri kuitika paground chinounlocka chakavimbiswa from above. Saka zvinoita kurarama life ya nothing, Mwari akavimbisa abundance. Wobva wafungidzira kuti maybe i-attack kana kuti kune mweya wedelay uri pauri. Gamba ignorance inogona kuunza futi delay, not the devil. Exodus chapter 12 verse 41 inonditirawo zvakanaka iyoyo. Exodus chapter 12 verse 41 tikaisirwa apa inogona kundibatsira. Exodus chapter 12 verse 41. Zvanzi vana veIsraeri vakabuda after 430 years. And it came to pass at the end of 430 years, even the same day, it came to pass that all the host of the Lord went out of Egypt. Vakabuda pa 430 years. What was God's promise? Genesis 15. Chivimbiso cha Mwari, Genesis 15 verse 13. And he said unto Abraham, know of surety that the seed shall be stranger in the land that is not theirs. They shall serve them, they shall afflict them for 400 years. Shoko ra Mwari rati 400 years ndopa vachatambudzwa muEgypt, ndichavaburitsa. Vanhu vacho vapinda muEgypt vakabuda pa 430. Mwari harevi nhema and haite mistake. So where is the 30 coming from? Uchaona kuti Moses paakaberekwa kuti aburitse hama dzake muEgypt munhamo, vanhu ndo vakatanga kunetsana naMoses kuti iye ndiye akatanga kubuda asati avaburitsa, achitovatiza vati tida kukutengesa kuna Faro wakauraya muIjipita. Kuzosangana naMwari achifudza makwai, inyaya yekuti kune kwaakatiza, but aberekerwa kuburitsa vanhu ndokubva vaburitsa wacho anofanirwa kuvaburitsa. Ndokuita 30 years dzenhamo yavakazvitsvagira nekuvenga chakasarudzwa naMwari. Moses waberekwa kuti uburitse vanhu, but ona zvinoita vanhu ndo vanotoburitsa Moses wacho ivo varamba varimo. So kune imwe delay yaunofungidzira kuti i-attack iri ignorance yekuti ivo ndo uri kuataka pane breakthrough pacho. Moses haana kungobuda muEgypt unokuti achada zvanzi akanzida kukutengesa kuna Faro wakauraya muIjipita ndokubva atiza. Saka time yaakabuda muEgypt achitiza, Mwari angatorejista kudhara kuti vanhu vaifanira kunge vatobuda. Oza kune imwe nhamo yekuti Mwari akakutarisa anotovhunduka nayo kuti nanhasi. Why? Because blessing neropafadzo yacho zvakatouya ende zviri pedyo newe, but hauna meso ekuona.
Haga naIshmaeri vari mugwenga rainzi Bheshiba muYudanesi. Zvanzi Haga aitochema nenyota, Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. Kunati aitochema nenyota ari patsime. Mwari havana kuchera tsime, vakamuvhura meso akaona tsime. Aitochema nenyota ari patsime, but nokuti saka nedzimwe nguva you are close to the well, but you can even die of thirst. Haisi ataki wakatoitirwa favor pauri ndo pane zvinhu zvacho, but une maonero asiriwo. Ukanzwa vamwe vachipa matestimony muchechi kuti Mwari ari kuita zvakati, isaini yekuti pachechi paunopinda patoona Mwari wacho ende ari kutoita, kungoti haasi kuita newe chete. So izwi rekuti nothing rinobohwa kana pachiparidzwa abundance, success and favor, but gore ropera tiri mulevel ya nothing. Saka mumwe kana asati ati kuri anobva ati bheta kuchinja chechi, ndofunga hazisi kuita because pandopinda pasi right. Wese anochinja chechi, chinhu wani chaasingachinja iBhaibheri raishandisa kwaakabuda. Saini yekuti harinyepe but ndine nharo. Ako nodi utenga Bhaibheri nyowani. Period ya nothing. Saka muranda akaenda achidzoka. Elisha anakubuda simuka muprayer. Akati saka Mwari vandinyepera ndinofira mahara ndiri muprayer. Akati mukuru panapa metsi yacho ndinoiziva. Mukuru kana ataura abundance harevi nhema. Something must happen on the ground. Chi unlock a promise ya Mwari. Zandi chiramba uchienda. Saka unozaira kuti period ya nothing iriko. But hazvirevi kuti Mwari havana something for you. Time yaari kumhanya achidzoka upenyu chaiwo munhu achirarama, nyika ichitomubvunza kuti Mwari wako ari kupi, hapana chatiri kuona apa. So ndakadiscover kuti our God is a jealous God. Neimwe nguva unogona kurarama muperiod ya nothing, kwete nekuti wakatadzira Mwari, but nekuda kwekuti God is building you to understand him from another angle. Unoziva here kuti une zvinhu zvaunogona kudzidza muproblem zvausingagone kudzidza murugare. Murugare unonyeperwa kunzi ningisha Mwari yako, but munhamo ndo paunonyazoziva shamwari dzako. Une chimwe chokwadi chaunogona kudzidza kana wadona chausingadzidze kana wakamira. As a minister of the word, unogona kurarama period ya nothing, uchitoparidzira vanhu upenyu hwavo uchichinja, uchitonidzika kuti Mwari sei ndiri kunamatira vanhu zvichitransforma, but ndiri mulevel ya nothing. Why Mwari akakutrusta saRazaro panotofiwa ende auye anotozouya wakunzi wakunhuhwa? Why? Nokuti pauri ari kuda kucreate a testimony isina kubvira yaitirwa vamwe. I always tell people kuti ukaona auya late anenge ane latest. So mutime ya nothing amufadzei wewe, but kuramba uchimhanya nekuramba wakapfugama uchinamata zvinofadza Mwari. Nokuti kunamata Mwari zvinhu zviri right kunenge kunopushwa nekuti zviri right. Kunamata Mwari zvisiri right zvinenge zvinopushwa nekumuda nekumutrusta kusvika zvinhu zvava right. Kurelationship zviriko izvi. Une nguva yaunomhoreswa une mutuposo kana kunzi dzedzi broka uoni, unoshamisika wakunzwa chairo chairo pachitupa kuti Cosmas ita mushi. Zita rako rawakanganwa iri ita hunhu usiri hwohoni. Zvekuti shumba izvi kaperiod katira unoita tsuro ndokutaurira. Time ya nothing ukaona pachine respect mu nothing, you are in the right relationship. Munothing amunamuvira mushe muno manifesta imwe character yaunovhunduka. Mutime ya nothing muno manifesta zvimwe zvinhu zvaunogona kudzidza zvisingadzidzike mutime ya munenge mune something. So uyu paari kumhanya achidzoka, Elijah asumuke kuti Mwari vatirevera nemari gatisiye. Kuramba aripo nemuranda kuramba achimhanya, denga rinoziva kuti vanhu ava vana umwe Mwari kunze kwangu. He's a jealous God. Haadi kuti uve nevamwe waMwari.
Saka pamwe pacho paanokunyararira hazvile kuti haasi kukunzwa, ndo paachaziva kuti hauna plan B. Nokuti munhu ane plan B zvikangoti netsei mbichani anofamba. Munhu anokuda achirevesa kana akakupfimba ukatsika-tsika anogona kudzoka futi mangwana. But asiri kurevesa ari kudangoita zvekutamba newe ukangotsika-tsika anokudza kuti shamwari hausi last born. Anokudza kuti makatoti one day kungoti hausi last born wenyika iwe. I move like Wi-Fi. Very fast. Kurati aida ngopfuura nepauri kwete kuti anga ari serious neupenyu hwako. So time ya nothing haifadze munhu, inongofadza Mwari kukuona uchiramba wakamira uchinamata Mwari when things are not okay. So aimhanya achidzoka achiti hakuna zviriko, kusvika munhu waMwari akati aiwa mhanya, ko vari kuchekerei on the ground kana promise yabva kudenga. Kune imwe answer yaMwari inoinvolva iwewe kuti ugone kuibata. Isaiah chapter 9 verse 6 inoti, unto us a child is born, unto us a son is given. Kureva kuti Jesu takamupiwa naMwari but akaberekwa naMaria. So Maria haasi kubereka Jesu kuti Jesu avepo, ari kubereka Jesu aivako. Saka kune zvinhu zvokuti unazvo kare but hazvimanifesti kusvika wava involved to carry the pregnancy and nurture the blessing. Tinopiwa son but anotanga ari child. Child anoitwa take care, anogamuchirwa, anobatwa zvakanaka kusvika adevelopa kuti aende pamuchinjikwa anenge afidwa newe. Saka kune imwe blessing inotoda kufidwa newe kuti imachiwe iropafadzo. Saka paunoti dai Mwari vandiitira zvinhu vari kutoti iwo ndori kundinonotsa, unzikaona achiti I'm waiting upon the Lord, yet the Lord is also waiting upon you. Rimwe gore ratakambonetsana kumba uko, kumba kune nyaya takambonetsana mufundisi kumba ka kusi kuchechi kumba kutakambonetsana. Saka ndakaona mwangu aenda pakona yembedha akunamata, ishe imba yangu, ndikati kana wapedza prayer ndikuda sorry. Ko unodana neni kakwete nengirozi, unofanira kuti tamushi. Odati Mwari agadzire imba yako uri unofanira kukisa munhu wacho. Ndichode nyaya ipere wakuita prayer. Ukapedza prayer wemuti kiso ega usade kushabusuta zvemweya panodiwa the running. Learn to run, learn to run. Mwari vakatoiropafadza imba iyi but pasi hapana ari kumhanya apa. Chinomhanyirwa chinhu ichi. Munoshamisa zviratidze ikisa munhu manuko indava. Indava. Ko denga ari ndipe mutumwa wokudana naye ndakapiwa iwewe. Saka munhu anenge achifunza kuti Mwari vane zvaachaita nemurume wangu achaita munhu kwaye. Anzo mwangu akudhikira imba yangu ishe makandipa nechikonzero takatokumirirai makisi edu tukwaada imbomira izvozvo. Aizve. Sometimes we lack the running on the ground. We continue in prayer. It's good to pray. Mwari anonzwa munamato zvechokwadi. Asi chinzwa ka anopindura munamati, and I explain the difference. Matthew 6 verse 6. Kana makunyengetera pindai pakavanda muvhare dho, Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. Ndebvunza kuti ndinoti anonzwa zvamuchataura kuprayer. Anobva kumashoko oenda kuaction yechiri kuita prayer. Mwari anonzwa munamato, anopindura munamati. Asi unofunga munamato wako unaunzwika, wakanzwika? Minduro ku receiving ku action, not kuma words. Pindai mumba Matthew 6:6 pakavanda muvhare dho munamati. The God who sees, not who hears. So reward in a connection nezvaanoona kwete zvaanonzwa. It's good to be prayerful, but running on the ground, those known some results. Mwari anoona. Sapa ground apanda kumanya, saka tine vanhu vakasubstitute the running vakaenda ku fasting. Kune vanhu vakasubstitute panoda knowledge vakangoenda ku prayer.
So mapromises aMwari chiziva kuti nyaya iyi inogadzirwa sei, chii chandofanirwa kuita. Shuwa Mwari vavimbisa kuti gore rino mota inodhiraivhika ndichadhiraivha. Saka kulicense hausi kuenda futi, haidhiraivhwe nemutumwa ka. God, you take me far, you take me to nations. Hauna passport ka, unosapa mwipacho soka pa ground apa tikasamanya unaenda far kupi. Sanda ingota kana Mwari vavimbisa abundance aifanira kungogara. So what is something big is coming. Ndosaka chiti matimu ari dangerous, haanetsi kutaura, anonetsa kumanifesta chete. Igore remultiplication hakuna asingafare. Danger yemultiplication, any big number times 0 0. Kuti pane zvinofanirwa kuitwa kuti multiplication ichishanda. Rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ichokwadi ukanamata denga rimbovhurika. Kuti ichokwadi vanobva kuno harirambidze kufunga. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asanowanikwa kumaraini kwawo. Eka iyo kumaraini hauendo rungoti ishanobva ikoko unochembera. Mwari vanokupa nyasha dzekuti usangane nemunhu wacho umuone iwe wakangomira kuti anobva ikoko. The running on the ground ine nyaya. Elijah akapinda in position of prayer kusvika atoziva kuti it's not praying, it's all about running. Ndokubva ati kumuranda mukuru, pana paroda kumhanyiwa nyange tichinamata tichichema takazvambarara pano. Ende unotarisa towards the sea. Mvura yakanaya kare ine ukama neyavimbiswa naMwari kuti ichanaya. Samuranda akazodzoka mai zokanzi pa 7th time ndaona like a man's hand rising. Sandopa ndakadiscover kuti a man's hand rine chekuita nemapromises aMwari. Nyika iyi ine famine for 3 years. Inda Mwari wasunongoshanda netsitsi kuti haina kubvira yanaya, saka ndaakungoinaisa zvangu ndiri kunzwira nyika itsitsi. Vachiri kudimanda a principle. Wakaenda kuchikoro vanozva inonzi water cycle. Kune zvinhu zviri mumacycles, masystems ekuti even Mwari vakada kukuitira iwe make sure you don't break the cycle. Tikakunamatira ukawana basa, bata nguva yekubasa, hauendi kubasa na 10 kauti ndere minamato rinopera, renyasha basa rinotopera. Kuti baba papa namatwa pa Easter patawana mabasa nguva inotobatwa. Respect kuvakuru kubasa inotodiwa. Hauti handi nemwe covering is serious, unobuda basa mcovering iyoyo. The running on the ground ine nyaya. Jesu takampiwa na baba, but akaberekwa na Maria. Man was involved in program salvation. Munhu wacho ari kunzi panyika paipa vanhu vatadza Mwari anditsitsi nawo, vakatsvaga munhu wokushanda naye Mwari. Jesu haana kungoya kuti ndauya munofanirwa kupona, ndabva kuna baba. Panototakurwa nhumbu yechakabva kuna baba kusvika chakura choenda pamuchinjikwa. Salvation, man was involved. Anozati mai vaMozisi mazuva avo vakabereka Mozisi kwaurayiwa vana, ndo vakaruka tswanda basket vakanomisa kurwizi. Aiflota mubasket kwete munyasha. Nyasha dzaimuchengeta ari mubasket, which is human skill. Problem yako basket harirukwe rungoti tine nyasha tichabata mari. Develop skill. Jesu akaenda pamuchinjikwa. Cross is a man-made thing. Chakaenda pamuchinjikwa ndo chakabva kuna baba. Muchinjikwa wakabva kumaraini yevanhu. Takaponeswa pamuchinjikwa. Paunongoti muchinjikwa chinhu chedu. ChaMwari chinosvikogara pachinhu chedu. Ikrosi idanda rakagara. Nawo Jesu haana kutobva naro kudenga. Ndezvepano. Saka Mwari vafunga kuponesa vanhu vakashandawo nezvinhu zvedu.
Saka pese paunoda kuropafadzwa denga rirungocheuka kuti pazvinhu zvako haufa. Saka paRed Sea vachibvunza Moses kuti unei? Ehe wakaomerwa hamukrose but unei? Ndoda kushanda nezviripo. 2 Kings chapter 4 mukadzi akasiyirwa chikwereti akatonzi nemuprofita kumba kwacho unei? Munhamo iyoyo kunei kumba? But ndokune dambudziko emudambudziko iroro. Learn to see something chinoshanda. Muranda aimhanya achidzoka achingoti there is nothing. Munhu waMwari haana kuti aiwa even nothing yacho haina basa rese kana Mwari vavimbisa zvinongoitika chete handeikumba Mwari havari nema. Vakati panofanirwa kumboita something chinoita rise to attract something that must fall. Nhamo yataita ndeyekuti Bible mapromises aMwari but vanhu vakazokanganwa the running on the ground attract that the promise to manifest. Nhamo yataita ndeyekuti abundance takainzwa ndosaka takazi andiona Matthew 11:28 yakaita kuti chechi kuzare inoti vakaneta vakaremerwa uyai. Vanhu vanoda kuzorora vakaneta makaremerwa uyai. Kuchechi kwakazara vanhu vazara muchechi havasi kuzorora. Sandopa indinetsa ko mukuru akati nyepere uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Chechi yazara vanhu handeipa kuzorora we hakuna ari kuzorora. So ndakazodiscover kuti aiwa harevi nema problem takagumira paverse 28 29 yacho pamberi pacho apa 28 yati uyai makaneta makaremerwa ndokupai zororo. 29 takurai joki rangu kagemu kekutakura futi itatatoneta katatoya kuti ngotingozorerera kuno taakusvika kuno kwangu ndipane zvoda kutakurwa. Saka munhu kutakura haadi ada ngotura chete. Manje secret yerest iri muna Kristu is when you know what to do. Secret yerest iri muna Kristu is for you to get information that is knowledge and act upon the knowledge yawanayo and you see the things of God manifesting. Nhamo yataita ndeyekuti takura pakuchema kuna Mwari. Tiri vadiki pakushanda nezvinodiwa naMwari and I will explain. Hagai paakachema nenyota vari murenje vese nemwana. Ngirozi yakabuda pachena kuti Hagai tanzwa kuchema kwemwana kwete kwako. Sei maakutaura nemunhu wamusina kunzwa. Denga riri kuti kana taakuunza answer hatitarise misodzi chete tinotarisa futi maturity nokuti patichakupa itsime mwana watanzwa haagone kushanda netsime anowira mutsime. Amai vatisina kunzwa ndo vanogona kuchera mvura vachipa chatanzwa. Saka chechi yakura saIshmaeri inogona kungochema idiki pakumaturity saHaga haigone kushanda neblessing iripo. Mwari vanzwa kuchema kwemwana ndobva vavhura maziso Haga wavasina kunzwa. Why? Mwana uyu anogona kuchema zvinotonzwiwa naMwari but Mwari havagone kushanda naye pazvinhu zvavari kuda kuita. Saka tsime nderani? NderaIshmaeri but ari in charge ndiani? NdiHagai. Kose ari kuita in charge asiri yanzwika. She is mature to handle the blessing. Saka neimwe nguva ukasava mature pablessing da kunzwa naMwari zvakatooma kuti vakupe nyange wachema vakunzwa ende vachikuda. Pane kudiwa kwekuti unonyumwa zvinhu zvaunoda. Pane patedya sadza nefish kumba kadivine kakachemera ndikati musakape. Mwakanyemerei ndokada musakape. Akasati kagona kuseparata minzwa nenyama. So yekusagona kuseparata kudada muMari inoita kuti Mwari wati uyu vanhu vanoona nhamo naye asati akugona kudzikama paropafadzo iripo.
oza Jesu une simba, but Bible rakarekodha kuti pana John chapter 6 akaita munana hove nechingwa zvikawanda, but kukasara chingwa chete 12 baskets, fish dzakapera. Sandaifunza kuti hove dzine nharo, Jesu wamasimba ose popa kunzi chingwa ndo chakasara 12 mabasket, fish kana kusara kupera Jesu aripo. Ndikadiscover kuti haisi nyaya kuti dzinomuresista kuti haana power. 3/4 emadisciples vakatorwa kufishing. Saka mazita emabhaya Peter achinawo. Weakness yevanhu vava ndeve hove dzikangoti one day kumusangano vanhu vanoshota. Imagine potosara fish dzakati one day Peter aripo. Kutozati vari takurasikirwa nevadzidzi nekuda kwefish. Saka fish kushomeka kwadzo haisi weakness yaJesu, iweakness yevatungamiriri vasingagone kudhila nefish mushi. Nokuti nzwa vabviswa kufishing, but Jesu paakatoenda pamuchinjikwa akaenda muguva vanga vadzokera futi. Akatoapira ku Lake of Tiberias vachitoraura vakambonza will make you fishers of men, vanga vadzokera ku fishers of fish. Saka Jesu aitoziva kuti vasati vakura 2 minutes vanodzoka. Saka hove dzikawanda pano bishop apa sino. Saka denga rinoti tikakutarisa totoziva kuti rega tiwanze chiri chingwa, tikawanza iri cash tinorasikirwa nemutendi. Saka uchiona urare nenzara but hauna mari zvako, unokomborerwa side rausingafarire, unenge une utano hwako pasina mari. Ndaida kuti zvibalance. Ausati wamboexperience blessing wrong side, so kuti zviri kuwanda zvacho handizvo zvari kunyanya kudama. Pane area vari kuda but hazviwande ikoko. The running on the ground matters. Munhu akufanirwa kuacquire knowledge nekutsvaka information. Ukaenda kwachiremba uchirwara, ane zvimwe zvinhu zvaanogona kukudza. Let's say unoona wadoro, anoti tiregera una wadoro, regera wasvota fodya, utore medication iyi. Kusvuta fodya nekuregera doro idiscipline, haisi medication. But doctor sei achikukurudzira iye aine mushonga chaiwo unoshanda. Anoziva kuti nyangwe mushonga uri right uchishanda, ukaleka discipline pazvinhu izvi zvinoataka mushonga wacho ukafa uchitora right medication. Vhangeri raunonzwa dzimwe nguva riri right, but ukasaimprova kukareta unotambudzika uchinamata Mwari akatendeka. Oza munhu wese muprofita welife yako wega unotoziva kuti ndine area dzandiri kumhanya dzisiridzo. Koti nomhanya katiri vanhu tine maareas atiri kumhanya. Aunotoziva kuti izvi Mwari haadi bando kwandiri kutambira. Powerful, I receive mashoko. Area ye receiving i character and what you do. Saka akaramba ari prayer kusvika muranda adzoka achiti have something rising from the sea like a man's hand. Ndokubva achinja vhangeri rake akaenda kuna Ahabu akati chitaurira Ahabu kuti mvura yakuuya. Mvura yakuuya sei? Pane chiri kusumuka chichienda. Kureva kuti when you do the right thing, the devil will not stop the promise of God. Ahabu ndokubva audzwa kwakuenda. Remember Ahabu ndiye ane chariot. The prophet auya netsoka nemuranda wake. Havana kukumbira mambo kuti ndimi mune chariot, mvura yakuuya tipeiwo lift. I love the character yaElijah. Anosvika paano challenge Mwari wake kuti hamunganditendere kundipa nyasha dzekuprofita chinhu choitika ndova futi mupemhi kuvanhu vandiri kuprofita. Mandipa nyasha dzekuti mvura inouya panyika vandoshayiwa transport. Saka handisi kuzokumbira zvevanhu kana ndina Mwari aita zvishamiso zvakadai. Mwari this time ndakuda kuovateka vanhu vane machariots nekuda kwenyasha dzenyu. Mweya waMwari zvanzi wakabva wauya pamusoro paElijah akamhanya kudarika mabhiza. Zvoreva kuti pamwe pacho chinokutadzisa kuexperience dzimwe nyasha unonyotrasta vanhu kudarika Mwari. Sekuru wangu variko, tete wangu variko. Pane time yaunofanira kuudza inzwa kumbobatsirwa kuri right, but kuva nezvako kwakanakisa. Mwari anogona kuita kuti mugare kuGoshen muri muEgypt, but original plan ndiye kuti muende Canaan kwamunoti kwenyu. Munana kumba kwevanhu hauite. Oza kudada nekurodza full house hakunyatsoita so kana wakunyatsogaya mushemushe. Hazvitaurwe zviye zvinotomakisa.
ndakatora yese. Kwete ndakatenga ndakatora yese imba yemwe munhu. Osa life inofana kukushitsa pekuti zvaunodada nazvo uri mufana. Wana wakura unozoti azviite. Andinoziva upenyu hwekare munhu aigona kudada kuti ndorara pamubhedha. Mazuva ano zviri obvious ndo paunotofanira kurara. Hazvidadisi. Mazuva ako aya mafoni aya, maselfoni, zvaitodadisa kuudza vanhu. Ndane line. Even handset yapo line risipo nomboibudisa ungobaya also kuti wangofila kuti zvapo. Inguva yacho. This time kana ukatobuditsa yakadi atina kana basa nazo. Immaturity. Ndakatotora ne dining yacho ndokwandakaisa masofa angu. Arigani chisiye. Osa zvinhu zvinoita kuti aiwaka. Inguva yes. Zviriko yes. But there must come a time. Seasons must change. Haifani kuramba iri drought. Kana uchinamata Mwari wa abundance, the rain must fall. Tine nguva yatinotakurwa mumota, mumachariot amambo Ahab. But there must come a time yekuti Mwari ndipewo nyasha. Handichada kuramba ndingoti please imboitaiwo nyasha Mwari. Ndanzwa kuti makaitirawo ningi naningi testimony dziripo. Koinini Mwari tarisaiwo nyaya yangu. Ndinosvika kupi ndichipemha nekunyengerera vanhu. Ndichinamata Mwari anozvigona. Haana kukumbira lift. Need yanga itoripo. Nokuti mambo ato ride ari kutotiza akapa munhu ane chariot warning yekuti unonaiwa iye asina. Saka akaramba akamira akati Mwari taprofita ka mazviratidza kuti muneni apa ndimi makutozonyara ndakutota ndiri ndaiprofita futi. The Spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva aovateka. Enzwa Mwari ngaakupe nyasha. Vakatanga kusimuka vakatanga. But yakuina Mwari mukati, it must have a difference. Peter aibata hove achitengesa kuti ave nemari. Dei rakadiwa mutero wetemberi akanzi naJesu enda unobata hove kwete yekutengesa. Ukavhura mukanwa mayo. This time hove dzacho ndo dzaakubhadhara nokuti ndinewe. Uri wega mari waiwanira muvanhu kana wabata hove. But kana uineni hove yacho ndo yatobhaya. Pane mina mati atida kuita yekuchallenge wodenga kuti Mwari ndosvika kupi zita renyu ritori pandiri. Vantu zoti tisiri kutodeclare nekuprofita kunaya kwemvura zhinji iri kunaya. But kana tiri chipemha kwavari vanotendeuka sei? Vangazive sei kunaka kwenyu? Kana vacho vamakadana mukazodza dziri nhapwa kuvanhu vasina zodzi. Pane a challenging prayer tinofanira kuita nasi. There must be a difference. Enzwa tuhasha nekakubohekana ikakaka ndokandida kukutrigga nako. Exodus zvinoreva kuti kubuda. Asi munoziva kuti vanhu vakabuda pa Exodus chapter 12. Chapter 1 ingori Exodus apa bude munhu munguva yekubuda. Unati pane zvinofanirwa kuitika. Season yakatokwana. But unongona kuramba uchitambudzika mu season ya abundance. Saka Mwari chii chavakaita? Pakangotanga Exodus, Mwari vakatoomesa moyo wa Faro. Why? Nokuti kana vanhu vachirarama zviri nani vari nhapwa vanokanganwa kuti inhapwa. Vakaomeserwa ndo pavanoita pfungwa yekuti asi kwedu kuri nani. Zvinhu zvevanhu zvaukugamuchira zvichita kuti life iite zvinoita kuti ufungidzire kuti ndo zvitongori right. Mwari anogona kutombokupa nyasha dzekuti uve nevanhu vanokupa transport, but there must come a time yekuti aiwaka Mwari. The Spirit of the Lord must come upon my life. Ndaakukumbirawo nyasha dzenyu dzekuti vanhu vazive. Saka the Spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva amhanya kudarika machariots. Kune grace to overtake. Mwari unenya vakakutangira hazvina basa. But Mwari waunonamata ane nyasha dzekuoverteka. Vakakutangira nekugona kwavo. Iwo uchavadarika nekugona kwake. Tine chimeeting chataita chekuchikoro chereunion chekungosanganawo vanhu vatakadzidza nawo. Pane mazuva ataiendawo
vachiti dadira because chiro ineni chevanhu kuchikoro chisikamwa ndechekuonana kuti waapapi hachisi chekufara. Enda unoona vanhu wakadzidza nawo unoita topic vanosara vakuudzana kuti asi zvakaoma nanhasi ndo mhuri yake. Sataenda kumazoe demo tonoungana takadzidza tese so waizonzwa gurupu racho harinonoke kupwanyika because vanhu vanotsvinyirana kuti udofa wakamuvavarira nhasi ndo upenyu hwake. Saka tine mazuva avaitaura zvavaida tisati tasangana naiye murume andiri kushumirawo. Difference yakazounzwa tikaovateka. Ndini ndakutoshedzera kuti gore rino hatina here ndikutodawo ndichitoda ndikutaurira aiwa kana nyasha dzacho dzaapo ndichitoda. Ndikaona vasiri kudaina ndoendera kumainbox takomana tofanira kutoita this year tofanira kutoita kwanditaimboita here makore esaya. Nyasha dzekuovateka dzikauya ndiwo unotanga kusvika kuJezreeli. Saka vakabvuma ndinotanga kusvika ndotanga kuvafonera kuti maapapa koma ndako. Zvekuti vakakutangira ndazvinzwa but Mwari wawinayo haasi wekudherera. Zvekuti vakakusiya zviriko but he can give you the grace to overtake. Vakambokupa transport mamwe makore but Mwari ngaakupe nyasha unotenga mota inonzi yako. Nyasha dzacho anadzo pamusangano uno. Kumbira nyasha dzaMwari. The grace to overtake up must rest upon your life. Vakakusiya nemapositions avo vakanoitwa mamanager kubasa but Mwari wako ngaamanage life yako. Ngaakupe favor yekuti palevel rauri irori nemamanager ngaashamisike kuti wakazoita sei. I want us to pray. Because vakandibvunza taakumeeting manje asi wakazonyora futi here but takafoira ka saka kuti asi wakazonyora here ndikati aiwa ndakunyora zvakafamba sei ndikati rakatonyorwa kudhara rine zvangu. Anosimudza marombe kubva muguruva. Zvatakanyora hazvina basa but handinoziva raakanyora iye harirevi nhema. Saka iwo vanotaura effort dzavo ndinotaura nyasha dzake. I want us to stand. Ndoda kuti ukumbire nyasha pamusangano uno. Mwari ngaaite zvimwe zvinhu zvekuti nyika inofanirwa kuziva kuti hauvimbe nemachariots kana nengoro, unovimba naJehovha. David achibata anoti some they trust in chariots, some they trust in horses, but I trust in the Lord. I trust in the Lord. Vamwe vanovimba nemadegree, vamwe vanovimba nehandsome nebeauty, vanovimba nemaconnections, but I chose to trust in the Lord. And chandinoziva hanyadzise, there is grace to overtake. Unovasiya vakasimuka yes but ariko kusimudzana nenyasha. Zvanzi ndiye akatanga kusvika zvekuti ndiye akanonoka ndapanzwa but ndaakuda pakusvika kumagumo kune nyaya. Mwari ngaakupe nyasha, Mwari ngaakupe favor. Mambo apo ngaashamisike, vakangwara ngavashamisike, vakakuvenga ngavashamisike, vakakurejecta ngavashamisike. Kuti asimudzirwa nani ndiani amukweretesa, ndiani amurongera izvi uchaudza kuti I trust in the Lord. I want us to pray. The grace to overtake. Begin to pray. Yabasata kayanda menta baladiasa ibashateke maliga da baranda ikataze menta barando ikeke saluga da marabayanda lekete baluga siekete menta balo mariba sata mtakala diama miketa koza mela bazuka riba shaliga daya mantata labosa reba shaliga da menta baradiasa ibashae menta kazaka. The grace to overtake, the grace to overtake. Some trust in horses, some in chariots. I trust in the Lord, I trust in the Lord. Rubasiro rwangu rinobva kumakomo, rubasiro rwangu rinobva kwauri. Vamwe vanovimba nengoro, vamwe namabhiza,
ndichavimba na Jehova, ndichavimba na Jehova. Muchene wakatendeka maakupisa vena venyu from nothing to abundance, from nothing to abundance, from nothing to abundance, from nothing to abundance. Rekatabo mentabalata ribashadege maligada kenta baluga dasa ipepe shaluga diasa reketeke mentabara santa bayana mikatabosha ribasade melada bigadaya manteka lada bosa ribashaluga daya. The grace to overtake, the grace to overtake, the grace to overtake, the grace to overtake, the grace to overtake in the name of Jesus. Just raise your hands. And the Spirit of the Lord rest upon Elijah, and he ran ahead of Ahab. Father, I pray in the name of Jesus, may the grace and the spirit of favor rest upon your people. Father, I pray in the mighty name of Jesus, may the grace, the anointing and the favor of the Lord rest upon their hands. Let them overtake even in a foreign land. Give them the grace to overtake the citizens. Even in a foreign land, give them the grace to overtake. Wakarambirwa rubatsiro, wakarijectwa nehama, ndirikunamata kwamuri Jehova. Wape nyasha, wape nyasha, wape nyasha, wape favor. Vanodarika, imba inovakika, motokari inotengeka, michato inochatika. Wape grace, wape nyasha. I provoke the heavens. I call upon the anointing of God to rest upon his people. The grace and the empowerment to overtake, to overtake, to overtake in the name of Jesus. In the name of Jesus, I call upon the anointing of God to rest upon his people. The grace to overtake every spirit of rejection. Every spirit of rejection, I come against it. I provoke the heavens. Kabadabasa, Melabazigadaya, Miketa Kolabaze, Maligada, Manta Baraso, Ibashadeke, Maluga Diata, Ribasaye, Menta Balando, Ikeke Salugada, Marakasate, Nirikutaura Yasha, Nirikutaura Feva, Nesi Tarajeso, Nesi Tarajeso. Father, we thank you. We honor you. Wazuro nasina mangwana iya asinga shanduke muriku ziva nzara yavainayo fema inirimu upenyo wake mara isikubatika. I provoke the financial blessing. Ndirikutaura kubatika kwe mari, ndirikutaura kuzarurwa kwedenga. Shoko renyu roti silver and gold belongs unto the Lord. Ndirikutaura iko shino, may the heavens open upon their lives. Maringa ibatike, may the heavens open in the mighty name of Jesus. I want to pray with people. I'm sure the pastors help me. Dudakuna matanewe church pamsangano uno buda wakatakura zodzo reko overtake andina basa utaka kuvenga ndiani wasingade kukubatsira ndaanani. Rubatsiro rwako runobva kumakomo. Rubatsiro rwako ndi Jehova. Vakaramba nema chariots avo, vakaramba nema tenda, nema contracts, vakaramba nemikana, but Mwari ngaakupe mukana. Mwari ngaakuvhurire door after this conference. Mwari ngaakuvhurire suo. I want you to come so we can pray. You want to visit our pulpit.